Dzazorima. Pamusoro changa svondo rakapera paseri, ndakabuda ndakaenda Harare. Ndaenda Harare, ndakazoona mupurisa wangu akundifonera, achindifonera kuti mukomana uyu ari kurima pazasi pedzimba dzakaguna, kunova diviro kwatinoisa makuva. Inini ndakava nokutaura kuti mukomana iyo ngaamire zvaari kuita. Zvipi zvaari kuita izvozvo? Akapiwa nani? Mukomana uyo akapindura kuti zvoni inini handikwanisi kumiswa nasabhuku wenyu. Zvoshuwa apindura kudaro, ndakati musiya yakadaro. Ndakadzoka kubva Harare. Ndadzoka kubva Harare, ndakasvika kumira pamba pomupurisa wangu. Ndamira, ndakatuma munhu kunoshedza mukomana. Akauya, ndakati, "Iwewe, kwauri kurima wakapiwa nani?" Haana kundipindura kuti akapiwa nani. Ndakati, "Inini zvamuri kuita izvozvo mirai. Hakuna sabhuku anopa chi nzvimbo yekuti murime kana kuvaka. Zvamuri kuita zviri kunze kwomutemo, mirai izvozvo." Uye akapindura achienda akati, "Mukandimaka ende andimiswe nemi." Ndakamusiya. Shuwa ndamusiya, romangwana racho ndakamuka ndisipo. Ndakafonerwa zvakare nomupurisa, akati vanhu vaiva makamisa vaya vatoriko izvo zvino, magejo vari kurima. Ndopandakazosvika pakuti inini ndizofonera mupurisa kuti a iyi nyaya ndaitadza. Ndisati ndafonera mupurisa, ndakafonerawo avo akanyemba vanova secretary wasabhuku kwadeo. Ndikati dzimwe nguva zvaari kuti anditsurwe nasabhuku wenyu, sezvo akanyemba vakamirira adeo, pamwe ndovakamuita se ndovakamupa. Ndakavafonera, vakataura. Akanyemba vanga ari Harare futi. Vakataura akati hazvizi pamutemo izvozvo, ngaamire. Haana kumira. Akanyemba vakazotuma mupurisa wavo, ndiye akazogona kumisa upi uyu. Iwe wakapiwa nani pauri kurima? Nyaya yakaitika 2023 muna September, ndopatakapiwa ndima idzi triple 15 mayouth. Saka pa15 mayouth Vapiwa nani mupenzi? Nomasabhuku edu yaya. Vapi? Sabhuku vano komiti yasabhuku. Vane simba here kupa vanhu masango? Kusaziva zvakuaa. Nhasi vari kukutika nzvimbo dzacho hadzirimo idzo. Uri kuti kudii dzacho dzaukatiwo vakakupa ndii? Ende niyo masabhuku havana simba rekugovera masango iwayo. Nhasi vari kukuti iwewe havabvumirwi kurima ipapo. Uri kunzwa here zvavari kutaura? Vari kuti kudii? Hapabvumirwe kana. Saka iwe uri kuti nharo dzako dziri papa? Pamusoro yechangamiro, inini pakunditsura kwavakaita nhomboita nharo zveshuwa. Pakunditsura kwavakaita, inini ndakasiya zuva racho rari kutaurirwa kunzi inini ndakanorima. Zuva racho ndanotura gejo kuseni. Wati iwe wakapiwa gore ripi? 2023 muna September. 2023? Eh. Iwe ndobva wasitanga kuda kurima izvozvi, iwe ukapiwa 2023? Eh. Wakapiwa nasabhuku yani? Ndakapiwa nekomiti yemasabhuku yeRuvhera Estate. Vasita mazita. Mari? Sabhuku vanhu vachosusa. Ah, kuti nditaure zita romunhu, changamiro. Iwewe mukangwati wakapiwa muri 15 order, wakapiwa muri 15? Ndakapiwa triple 15 mayouth. Saka vamwe vako vakavaka here kana kuti havana panguva yacho? Vamwe vacho panguva iyo havanovaka, asi vamwe gore rapera vakatorima, vakatodyara mbeu, vakatokohwa. Chinzwa unzweka, hanzi nasabhuku hakutenderwi kwekukowa kurima nokuti kumakuva, kureva kuti iarea yomakuva. Kana chinzi area yomakuva ka, ndiyo kuvigira vanhu kusvika rini narini. Sabhuku, kuna vanhu vangani pavari kugara vari kurima? Vanhu ava vese varipo 4, vese vauya pano. Iwe shama, nyika inochengetwa nasabhuku. Iwe kana bosi kunhu kunotoapurayiwa kana kutonyora tsamba inoya kwamambo, tozoenda kuland kuti mupiwe zviri pamutemo, handiti? Makapiwa zviri pamutemo, ende sabhuku akakupai wacho akatoba, handiti? Gurizi akatokubhadharisai zvimwe zvinhu muchibhadhara. Waubvuma, waubvuma. Kana muchida munda, makawirirana nasabhuku. Kana ano nzvimbo yaanaye sabhuku ndoyanzi nachangamire anoapraya yoya kuno kwamambo. Changamire, ndine nzvimbo yandinayo, ndino vana vakadai vakadai vakadai, andika changamire vaenda kumirirai kulenzi uko. Ndosaka mamwe muchinzi makapiwa minda ka, uyai mapaza yamambo kuti mambo anozokuita sei, anozokumiririrai, andoona. Saka kureva kuti iwowo ukaita zviri kunze kwomutemo. Saka changamire, dzikisai mutongo. Chinga village rako chi? Rivera Estates. Right, kumakuva kuri kunzi kumakuva mambo, mambo vanoda mombe, wozati emberai kuda mombe, plus iwe wakanyozera sabhuku vari kuti siyai apa, wotoita nharo kutokipidzana naye kuti uye naye kwamambo, kungotenda kuti ashona handichirima nanyiti ndirimo wanditi wopiwa mutongo unenge wakanaka. Kana vakazonditaura kuti ndozviri kuno, toreresa ndima, saka vanobhadhara mombe nombudzi nasabhuku. Changamire, kudzikisa mutongo kuti anofanira anobhadhara mombe kwamambo nokuti akarima kunzvimbo isingatenderwe kumakuva, uyezve anozobhadhara mbudzi yaanopa kuna sabhuku nokuti haana kuteerera mashoko yasabhuku.